dzinoigumidze musabo wesungura dzamunopiwa nepeace and love saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega chega mwina DJ Hati Devi Chiponi. Jihad on the radio station, Blue Jeans Radio. Arekanditi makadi zenyukani. Atironzi Hati David Chiboy, the Blue Jeans Master, the son of Moyo. Angletomble kudya mpata kashe kuzidawani zonke lapo yakona. Achirongwa Blue Jeans Radio Station Sungura Top 10. Achamuropone Peace and Love Saloon, the better solution and more value. I hope I find you wherever you are. Do you feel me? Apana bateni pana Amos Tekwani. Asisi nomboika umushamariso. Wawaishanyira ukazota taku washanyira. Baba kuto kulenga nini era ninenda mutiku. Ateti chingoti sungura yede patsogolo kuti toka chata. Kuti ta. Amai. Amazing, papa. I never knew the Blue Jeans Radio. Know the Blue Jeans Master. Anzi damu wengi ndo kamboka chwagere para bateni. Arega timbo nyutura timbo tamba anditi mbubirazi anditi. Makaneta imimi anditi maatsanizwe. Maita sei. Chimbo tora sipe ka drink anditi. Nekuti woti zvakuda kutanga DJ vai vatsangwa manje. Yeah, man. As I'm in the hip mood, because of the grace of God, so I wish I could make you enjoy the whole program until we finish. So let me do like this. And they know how to quit. I could not get this off. Stereo music power. Vamwe vanozoti chindiro chinopumba kunobva chimwe. Usaneta kuitira vamwe zvakanaka. Vamwe vanozoti chindiro chinopumba kunobva chimwe. Usaneta kuitira vamwe zvakanaka. Vamwe vanozoti chindiro chinopumba kunobva chimwe. Daiwo vengera nyumba itira zvakanaka. Vamwe vanozoti chindiro chinopumba kunobva chimwe. Daiwo vengera nyumba itira zvakanaka. Happy birthday muzukuru wako Hati. Happy birthday chero uri kura hako asi tinokunzwa pazvirongwa takatsigira chaizvo Blue Jeans iyo. Aiwa tinofara chaizvo makura ini ndinonzi Maisika kana kuti Monica Motsi pamafikeni apo tiri kuuyako kuChristmas ndozokupa jongwe rako. Vamwe mangashaya kuti kondepe yakuitika apa handiti. Agogo vakachema zvikanzi muzukuru hazvingabudisi. Ndokuparo pafadzo sei kana uchindisiya. Ndikati alright. Thank you so much, Gogo. May the devil bless you in abundance. Hakuna kunonoka, makatoita zvakanaka nditi. Jongwe ndakatorimirawo zvangu ndangoitira kuti boss Midas vazvinzwe. Boss Chamela vazvinzwe kuti kune jongwe. But guys, musauye mimi manditi. Musauye.
ndondorendere kusimudzira chirongwa kana kuti mimanzi yesungura kuti nyatsoti patsogolo kuti tanyatsena pamusorosoro parutano yani pamusorosoro chaipo nokuti wapfana iva vanhu vane future nditi ndo vanochengetedza vamwe vaiva munoziva vaveka vakutoperawo vakutokurawo pari kuda vapfana vanosimuka fresh blood saka tichiti aiwazve seblue jeans radio station yakatsigirwa nepeace and love saloon patsogolo kuti tani vapfana ivava vachena nawo kumberi ishuro yangu kuti ndo vamunonyanya kufanira kuvhotera futereki vava vasimukirevoka zvimagafa zvezve haiwa hatisi tatonetaonavo here taneta isi uzukurwa wakadzura kupika mvura kubva wabuda kudaka kudaiso zvasekuru akomana ndakadzura kunonzi kupeace and love. Peace and love saloon sekuru. zvekuti kana mbuya wako wakaenda vanobuda here kudai vanobuda kuita ngirozi chaiyo kuita mhandara chaiyo tirege kugara pano muzikuru regatino pambuya vako kabari vaende ikoko kupeace and love kwacho ikoko. Peace and love saloon is the better solution and more value. chief ya bongo ziriseko ziri kufamba here ariseko malevu zacho pariseko pretoria muri kutapirirwa here asimbana chisauti munyuma matombo ziri kufamba here ziri kutapira here chamesoziya pachimanimani apo iyi mikaimi maroveri kudaro naimi DJ latest pamavhikeng apa ariseko team resere pa Peace and Love Salon tete Julia sister Melody ne vamwe vose nditi God has been faithful to you as well as to the radio station. So we are going far away, we are going somewhere, isn't it? Yo boss Chamela Muriseko azikutapirere chief sorry ndovatichikwa his excellent boss Midas madi overseer development anga zikufamba here. Never mind save amurombo give him chemwa take it shibodo nemangu mafanzesa nditi vasinokosodomana zita panapa inini anafato bie muchiripo here apa vanyisa unyarara Brighton David ko ini ndawa amaimhere vachiripo here anchaziva vana vasikufona nditi ndakati munondifonera mokwazisa nekuti andichatedza mazita evanhu name by name zvakunetsa izvi mukandifonerawo kandoziva kuti ndimo chimhoriso vamwe venyu anditi but amuchada iyi Christmas dzino amuchada wedu here. Anyway aparadza ms nejera maboys vagerezawo pa number 9 kopa 8 pamera sei mupurwa zvibaye vakangira pakatsvira dzimwe mwana gondo zvibaye vakangira pakatsvira dzimwe jerama iyo unokwara ipapo
kugara pabhenji vachikwata ora mwari kuvuta sekunge vakazvarirwa kwavakaroorwa. handikudzema kuwa handiti varume damba refu riri kuyaka apa kaitotaura zvakadanzi iri ringobudawo zvare ndozonyatsokupai rimwe January. Amen nokuti amen. Ndakanozvinzwa ndakaenda kwazviri kutsikiswa ndakazvinzwa. Vamwe vachiva ikoti tendai Mwari kutengerwa shuka nevana zvine laki yamaisisiriyo. Anonziye makingwazi nenjanja express the gem code hura mapako city number 8 andima kadzivhotera azviri kutapira here. Vamwe vana vanoendesa vabereki kufutukoti vamwe vachivaendesa kuhaikoti tendai Mwari kutengerwa shuka nevana zvine laki chonyakano. Bereki ndege kusvika kuchando vamwe vachivakwidza pipi kusvika murufu tendai Mwari kutengerwa shuka nevana zvine laki vachikanda. You can get in touch with us on our YouTube channel by the name Blue Jeans Radio Station channel, as well as on Facebook, the Blue Jeans Radio Station. Instagram do zimwe chete tibate titandara nditi pa Telegram do zimwe chete za Blue Jeans Radio Station yaza King. Kune vanoshambadzirawo mabusiness awo mu Christmas muno handiti vanotenda kutaya vanongobudirira zvakadaro yakaimba nateshwa zama kuti ndinobudirira chete. Batai DJ latest pa number 0 tidzo +276 134373323 ndo vanoona kuti kunyanya vari kujona handiti vabatei mutaure navo. DJ latest there is now online full time, so I think it's a good idea for you to get in touch with him, so that something will be, manufactured or creative. Created, or something will come up. Oh, Munokobata Nanditi, DJ Hattie David Chipoi, the Blue Jeans Master on +263 777492919. That's my number. Motaura udeni kuti tida kuitirwa zvakati nezvakati. Ndiri kuti wese ane shop, ane tuck shop, ane muchato, vane mabhazi, vanotakura vana malaicha, vada kuti tinge tichivaitira ma-adverts, vanoplaya mudzimora dzavo vachitakura vanhu kuya kuZimbabwe. Chingoti batai DJ latest. Kana ngobatai nini number 0 dzinoti DJ latest +276 134373323 the DJ hati dzinoti +263 777492919. I hope you heard me. Kozoti kuvarada kupinda mumagroup ede pa WhatsApp handiti kuti zinyatsotapira kuchiti what's popping, what's going on. Bata chief ya mbongo pa namba dzinotidzo +276 124 567 00. Kalobara chairman Sazia +277 831 63806. Kalobara Simba la Sauto Munyuma Tumba namba dzinotidzo +277 831 49751. Amopinda muzigroup izaditi mapinda oka behave. Mune mapindira kuvotera vanhu. Uye kana ndakupaiwo namba idzi pachirongwa naye wedwe andira kutora vanhu amuvaidhi kumagroup kwenyu. I am admin a Blue Jeans Radio Station. Don't just add munhu wasinovhira wambotaura naye wasina kubonzwa kuti arida kupinda here mugroup rako. That's why ndinoisa hatina kana link handiti because hatidi kuabuse vanhu. Toda kuti vanhu vapinde nekuda kwavo. Simon Mutambe and the Cobra Kings pa number 8 pa number 7 sorry pa number 7 nekabakaronziko Maisara.
Welcome to the Blue Jeans radio station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are less for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Musebe. You will be dancing your way up. And I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans radio station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans radio station channel. Subscribe, like, enjoy, and share. Ruka waya mutambi kubeba Beatrice hapo. Pretoria muri tani muri bwanji Nellyland. Yeah. You feel me? And if you know, you know. Isn't it? It's Nelly. Right up. Muriseko pa Cape Town, parisei pa Daybenda. Eriseko Port Elizabeth, pariseko pa non si ya PMB. Peter Marisi Bekedo. Newcastle Lady Smith, Umunambiti, Linjani. Zitine Brits, Ruston Baker, Kolangale Mafiken. Munoti Kudiko Zikufambere. Joansi Beckett Gutakuru. Parisei pa Tembisa Midrant. Gauteng province yese muri bwanji. KwaZulu Natal yese muri bwanji. And I hope I find you well. You know, zinongo ndifadza kuendri babasa so. Ndimleta kuti niendri panapa. Kwa Facebook veseka team Facebook ka munoni dadisa. Thank you so much. Please may you visit our YouTube channel and subscribe. Please may you visit our YouTube channel Blue Jeans radio station and subscribe. Kana mtishiro kuti nepfenyero isimuke ndapota ndokumbira zvaune mweya wamwari. Enda munotibatsira unaika nema subscription anditi anotikoshera anotitira. May the dear Lord bless you in abundance. I love you so much, guys. Zangu zichanaga chetiga. Zangu zichanaga chetiga. What's up in Wasotoka? Stereo music. Yeah, paramo nechekure tinaye nditi ndo masongwa ya chichichi. Waziziva nditi inbox me. Tone rubatsirika seya nditi. Waziziva. Ana magumbo. Lero vasakobiza ipapo. Brighton Chivara Chibodo zangu sichana kapa number 6 ndima kadzivhotera kakadona ndanarwadziwa singai ndima kakadzora mugemo amakanyanya you daddish me amunondi daddisa wazotini mina ngile luthembo lokuthi uyangiphatha kahle kahle kuzidawani zonke lapho yakhona. That's why I'm so excited. Andoloziva kuti kune vakanditeerera nditi kune vari kundinzwa. What's up boy now? Uri Seiko my number one fan.
And I must inform people that one of the days Boss Chamela will be in the studio with me, Chita Chirongwa Anditi. Bob Brenner will be here one of the days. So stay tuned, stay connected. Don't go away. Andoke Christmas. Rakatozoiva pamari album re gospel rakaiva wena rakapera munoda madombonza minister ati David Chipoe vachimba gospel munorida here simudza maoko tone ita kuti maoko yaka mudenga tone. The only thing that I know right now, kune vanhu vari so important, vari very very close to me, vatove naro kare vari kutorinzwa vachindiudza kuti apa pada unzwa iso kana kuti makapura moyo makazhakadza saka yesh. Let's move on with our program. Tione kuti ndiyari kwari panapa 5. DJ, are you done mixing yet? Your DJ has only just begun. DJ Hart on the radio station, Blue Jeans Radio. Right, zvakanaka ndakanzwa vanhu vachindibvunza vamwe kuti pamene muchitishambadze paya maprograms mabusiness edu paradio penyu zvinofamba sei. Regai ndikudze zvakanaka nditi nhasi daunyatsotsonangudza munyatsondinzwisisa mundibate bow anditi. Yeah. Are you ready? Are you ready? Okay, chekutanga wanyura pasi namba za DJ latest anditi plus 276 1343733 kuti zvinakidza nditi onyura pasi namba za DJ Hart David Chipoe plus 263 777492919. Right, I hope you are ready now. So listen to me. Kana uchida kushambadzira iwewe company yako na business rako pa Nevenyore Blue Jeans Radio Station, kune zvinhu zviviri zvinoti anditi pana pa Peace and Love Salon ndio sponsor Sungura Top 10 pamwe chete ne Gospel 20. All right, pane zvirongwa zvakawanda zviri standby zvoda kutoitwa nditi. Unogona ngotora chimwe chacho wotoda kusponsor chirongwa chakati, wotaura na DJ latest kana kutaura nena nditi akuna gadi anomirwa ipano woudzwa kunzi iwewe kuti chiro uwe nechirongwa chako chaunoita pa Blue Jeans Radio Station. Unogona kutoya nacho uri iwe kuti ndoda kuti paitwe chirongwa chakati, woudzwa kuti zvinoitwa sei, unobhadhara mari. Andimazinzwisisa kana kuti zvoni andinoda ngotopa mune muchita zvirongwa zvenyu Peace and Love Salon andingoadvertiserwawo changu chakati anditya DJ latest vanokuudza kuti zvinoitwa sei. Kana kuti zvoni handisiri kuda kuti paitwe chirongwa changu chinonzi changu, but da kuti mungonditirawo jingu rangu kana kuti programu yangu yandoridza kubasa kwangu chete, isingaiswe pa YouTube, isingaendeswe pa Instagram, isingaiswe pa Facebook. Ndoda ngoti chingova chirongwa chacho chamunonditirawo personal program yamongonditira imimi yande chingoridza kubasa kwangu nema clients angu kana kuti nema workmates angu, zvinotenderwa futi izvozvo. Naika DJ latest kana nini ndiripo totaura nyaya dzacho. Kana kungoti zvoni this week ndine birthday rangu saka ndinofunga kuti chirongwa ichi chimbova changu, DJ latest vanokubatsira zvakare kuti unoita sei chive chako ungochishambadzirwa iwewe. Andifunga ndataura zvakanaka nditi. Saka namba ndidzodzo plus 276
134373323 a DJ latest cannot plus 26377749219 number za DJ Hati David Chipoi atotaura nyaya zacho nekuti ndakaona kuti vanhu vari kuita confusion yakati kuri havasi kunzoteta sei. No, uyaiti taure, hit our inbox atokurukura ndete apa ndo pando ndakaimbodzokorera apa. Lutane Mateo, tikatambana bora nditane kugowisa ine. Lutane Mateo, tikatambana bora nditane kugowisa ine. Kuda bebiri ne mavende, bakutsondane, wena mutendende. Kuda bebiri ne mavende, bakutsondane, wena mutendende. achazunguza the Eagle Power 77 vakatungamirirwa na Alec Musuki mwana marangi mwana bocha munotamba era nawasu munomuzwaira wekwenyu wakuite zviro Musuku anga pa number 5 ka apa number 4 pakagara po Musa Marimbire ne kamaro dziko yo kashure ndimakadzi votera mso china nditi 4 p.m. to 6 a.m. yabe Friday today musi wa 13 November 2020 rakunopera gore racho mukuduki gwere mukunakidzwa ere ndauda kwenda ndakurovera kwenda manje wakoyo Yeukashure mwananguka, yeukashure chitonoro, yeukashure kwa wakafa, yeukashure bozidaka, yeukashure mwananguka, yeukashure chitonoro, yeukashure bozida, uchiziwa mai kumusha, mari munamba, uchiziwa baba kumusha, mari munamba. Karapasi mwananguka, shinyatso kufunga ruwiri mwanangu. Karapasi mwananguka, shinyatso kufunga ruwiri mwanangu. Chakakurera nesuro, ukochera. Chakakurera nesuro, ukochera. Chakakurera nesuro, ukochera. Karapasi mwananguka, shinyatso kufunga ruwiri mwanangu. Karapasi mwananguka, shinyatso kufunga ruwiri mwanangu. Chakakurera nesuro, ukochera. Chakakurera nesuro, ukochera. Chakakurera nesuro, ukochera. Pa number 3 pa number 3 vanzinde vamwe vese vanongozviitira mandizviza kure mufunge kana muchindida ndimbire chimbo mafanzi voye kana muchindida ndimbire chimbo mafanzi voye tindopa mangoma uri mambo auimbe nyambo iri tsiva uri rambo dzino
dzinonaka dzako dzimbo donza tambo akaimba Solomoni mambo tindongwa zodo pakatoipa Blue Jeans Radio pancho naye kana kurwera kwenda ndichamira panapa imba pachamirika pakupisa kani chifia mbongo wata kwani rambo dzinonaka dzako dzimbo donza tambo akaimba Solomoni mambo andina kuziva munondikoshesa zvakadaro andina kuziva munondikoshesa zvakadaro dai huku yaizviziva inonaka iri menyu yairamba kurara muzumburi nematoto dai mombe yaizviziva inonaka iri menyu yaizonyangadza muswe yaifamba chimutera stani vamambo vacharewa wepistamburu Warren Chizema Victor Kango Otepunye Investments ndati para kupisa ndakwenda para batu muchemwa giviwe anzi mashura kapisa kambeka kaka azvishwa munokadisisa anzi para kuya zvimwe takazvimirira ndonzi hati Jeri usina muswa mukasamukwarira munhu ane ruvengo anogona kukupikisa jeri usina muswa kunyameruputairwa nakuraya kana samubata ukasamuchenjerera munhu ane uroi anogona kungokuraya usina muswa ukasamuchenjerera munhu ane uroi anogona kungokuraya usina muswa kunyange mosatariana kupomera kana samubata ukasamuchenjerera munhu ane utsinye unogona kuiripa usakatwara ukasamuchenjerera munhu ane utsinye unogona kuiripa usakatwara varida kupinda muzvirongwa zvedu maunopinda pa WhatsApp group andete bata chifia mbongo pana madzinotidzo plus 276 12456700 kana bata chairman saziya pana madzinotidzo plus 277 8316386 akuti zvinakidze bata zvakareya simba rachesaudo munyuma matombo pana madzinotizvoni plus 277 8314971 vada kushambadzira zvirongwa zvakasiyana-siyana nabara DJ latest pana mazinotidzo plus 276 13437323 kana kubara DJ Hati David Chipoye plus 2637749291 zvonakidza zvodhuka ndete rega ndi kupeka pa number 1 ndiani kwambori papapa noti pane songwani sina kurira nditi ndiani asina kurira vakomana inzwa unzwe Jona Musariri Wotopela malebu mikolo Luka waya Take short challenge the Charix praise at the gym code the Panobarwa Mono featuring Dispatch Maizi Papa
angari mafara kwanemba chirongwa chechera suno Blue Jeans Radio Sungura Top 10 brought you by Peace and Love Salon. Andonzi hati David chipoida Blue Jeans Master za King ngatisangane kare mangwana pa Gospel 20 ande pa YouTube tino subscribe pa vanhu vekani ko azvimbo yanyorwa dzisi kusimudzira nanditi kungosvika iwe sabu iwe svike sabu uyo woti sabu anditi maiziva papaya zvakutofamba zvakutoendeka. It was a wonderful time having you here, and I pray that God will bless you in abundance in everything that you do. My name is Hati. Bye. mange makateerera kuchirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega ne Peace and Love Salon pa Blue Jeans Radio mwina DJ Hati Devichipo tosangana zvakare izvo ndinotevera. Yeah, good to go.